What's up guys, how are you? Welcome to my channel. I'm Sally. If you're new here, you're welcome and join us by subscribing. If you're returning subscriber, thank you so much for your support. Tambuti things we Abhero audio of the year. Sakantodi. Moto kota uraipa pa shamoda. Izvezvi. Doti kudi. Abhero Mhoro. Inozvinzwa. Taurei. Vanozopinda. Abhero. Abhero. Imindi motaura ivo vanozopindura asvika kwa motongotaura zvese chengeta mporo yako isa vana pose pose wazvinzwa here iwe Abhero hazvakaomoka kuona gogovodai vanenge vachiziva Abhero wavo ameno vana Abhero makawanda takawanda ngatichengetedzei miri yedu gogovaitorevesa izvezvi nokuti vaiziva Abhero wavo Sango zadza vana pese pese zvare siye zvare siye zvare siye big up kuna gogo vachirayira muzukuru wavo thank you so much let's talk in our comments